Education Amendment Act inoita kuti vanasikana vakange vanokwanisa kunge vabata pamuviri varambe vachidzidza muzvikoro seformal school, uye kana vakasununguka vanobvumidzwa futi kudzokera muchikoro muformal school, kwete seprivate candidate kana non-formal. Inovakurudzira kuti vaenderere mberi nedzidzo ravo. Hatisi kuti tiri kukurudzira kuti vana vaite pamuviri, asi tiri kukurudzira kuti vadzoke kuchikoro kana zvichinge zvazongoitika zvekuti vaita pamuviri uye vaita mwana. Uye Education Amendment Act inoita kuti vana vasarohwa neshamu muzvikoro. Hakusina anobvumidza ticha kana headmaster anobvumidza kurova mwana neshamu kana nehosepipe kana nechii yatinoti corporal punishment haichabvumidzwi. Taakuti itai zvimwe zvinoita kuti mutsiure vana venyu, kwete kurova neshamu. Ndo zvigwaro zviviri zvakanyanya kukosha zviri muEducation Amendment Act. Tatenda.